Chidzidzo cheSabata. Rino rava Sabata, usiku hwasvika, rima rapararira. Tava muSabata raMwari. Ndinovimba kuti makaita vhiki yakanaka, uyezve pindai muzororo, murugare nomurunako rwaMwari. Nhasi unoda kutaura pamusoro chimwe chinhu chaiitwa navaIsraeri, chaiitwa nomuprista wavaIsraeri. Kana makambonzwawo pamusoro pezveTsiru Dzvuku. Tsiru Dzvuku iri ndoraiurayiwa nomuprista kunze kwetende, kunze kwematende panogara vaIsraeri, asi panzvimbo tsvene payaiurayirwa. Ropa rayo roitorwa ronosaswa pamberi petebhenekeri. Asi zvinhu zvose, nyangwe nerimwe ropa rayo rose rinenge rasara, zvikanzi zvaipiswa kusvikira zvavadota. Aizoisawo danda remusedhari, mucheka mutsvuku, uyezve waiisa nehisopi pamoto iwowo. Zvobvira zvose zvikanzi madota anenge abva ipapo ndo aizoshandiswa kuchenurwa. Amen. Pakanga pane kana kuti magariro avaIsraeri, pakanga pane murawo wakanga waiswa naMwari wokuti mukadzi kana akatanga kuenda kana kutevera, zvikanzi unenge wasviba. Handi makambozvinzwawo kaizvo? Zvikanzi kana paanogara hapachabvumidzwa kugarwa nemunhurume kana nemumwe mukadzi akachena. Zvireva kuti vakadzi vakanga vasingagare vakasviba. Pane nguva dzavaichena nenguva dzavaisviba. Muri kupanzwa? Zvikanzi asi iye paanenge akasviba, paanenge akagara, hapangagarwe nemunhu. Iye paanenge akasviba, hapangararwe nemunhu. Muri kuzvinzwa? Wakanga uri murayiro wavaIsraeri. Ichi chinhu ichi chakanaka. Makafunga kuti Tsiru Dzvuku yakanga iri mombe isati yambobereka, zvikanzi navaIsraeri inenge isati yamboshandiswawo futi, inenge isati yambotakura kana danda pamutsipa rayo, kana kukoveswa chinhu, kana kurimiswa. Muri kuzvinzwa? Iyi tsiru iyi inenge yakachena, inenge iri pure. Tingati mucherechedzo wokuva mutsvene usina rushambwa, ndokutora kwavaiita. Nyaya iyi tinoiwana zvedu pana Numeri 19, mongobvira pavhesi 1 kusvikira pekupedzisira pacho. Inhanzi kuzotaura mashoko akawanda, ndingoda kutaura kusvikira pavhesi 7. Muri kuona mukadzi. Asi makambozvifungawo here kuti kurudzi kwedu dzimwe nguva mukadzi akakwana nezvinhu zvose anonzi murume? Mukadzi akakwana nezvinhu zvose anonzi murume. Pane mainstances akadaro, sekuti tete ndibaba, sekuru ndiamai. Sekuru hanzvadzi yamai ndiamai, tete hanzvadzi yababa ndibaba. Muri kupanzwa kapa? Kana zvotonzi takutonogadzirisa zvekumba kwedu, tete vanenge varipo, vanenge vakakangoita semurume. Asi kana zvakunzi zvonogadziriswa kwavakaroorwa, vanokwanisa kusiyiwa, havana basa. Vana vavo ndo vanototorwa, nyangwe nevanasikana vavo. Muri kuzvinzwa? Ivo tete pachavo havana basa ikoko. Ndo nekukanganisa kwenyu kwamakuita chishona, vane basa mazuva ano. Sekuru hanzvadzi yamai ndiamai. Muri kuzvinzwa? Ndibaba vamai ndiamai futi.
Saka ipapo panombopesana zvinhu zvichidaro izvo. Chifunga imimi kuti tsiru ihadzi, asi tsiru iri dzvuku iri rakaita setsiru iri risina mbobereka, risingashandiswe pakuberekeswa. Murume, murikuzvinzwa, inzombe. Nzombe isiri kuita sei? Isiri kungoshandiswa chete, haiberekeswe, haishandiswe. Murikupanzwa? Hazvina kusiyana. Asi munoziva kuti nzombe inomirire chii here? Nzombe inomirire chii munhoroondo dzebhaibheri? Munozviziva? Kana musingazviziva, ina ndisi kuzokuudzai. Asi ndoda kutaura pane chimwe chinhu pamusoro pekuti kana murayiro wakunzi murayiro unogamuchirika kuna Mwari unenge wakaita sei. Ndo zvakaitwa netsiru dzvuku. Murikuzvinzwa? Murayiro kana uchinzi waitwa navanhu, chasungwa pano pasi chasungwawo nekudenga. Ndokutaura kwamunoita. Iro shoko iro riri papiko rekuti chasungwa pano pasi chasungwa nekudenga. Rinotaurwa mune mamwe magospel aya. Handichaziva zvangu kuti ndepapi, ndinoritsvaga ina handiriwane shoko iroro. Asi makandinongedza ndichariwana. Pamwe Mwari pane chikonzero chavanenge vachirihwandisa kwandiri. Murikunzwa? Ini handitende kuti pane murayiro watingaite sevanhu ungabate Mwari. Asi mirayiro yatinozviitira isusu ingatibate isusu, nekuti tinenge tabvumirana kuti tichararama tichigara pasi pemurayiro iwowo. Murikuzvinzwa? Hazvinei kuti murayiro wenyika kana kuti murayiro wemukereke. Chinozongonetsa murayiro wemukereke ndewekuti unofanirwa kunge uchienderana nemurayiro waMwari. Hamungati tasunga chinhu isu semakristu chinopesana nemurayiro waMwari. Murikuzvinzwa? Hamukwanisa kudaro. Chamasunga imi chinofanirwa kunge chichienderana nemurayiro waMwari. Naizvozvo chamunenge masunga kunyika uku chinenge chifanirwa kuenderana neconstitution yenyu yamakatanga kugadzirira. Hamungaiti chinhu chinoparadza constitution. Munoti munofunga kuti chiringoparadza paduku, icho chichiparadza pakuru. Murikuzvinzwa? Mutemo wose unofanirwa kuongororwa unenge uchiuya uri mutsva kuti uonekwe kunzi unoenderana here neconstitution kana kuti unoenderana neshoko raMwari. Ndo patiri apa. Yatipinde mukuverenga mavhesi aya tingoti gagaga munzwa kuti zvikunzi chii. Makaendawo mubhuku rinonzi BDSC, rinonzi Bhaibheri dzvene muchishona chanhasi. Bhaibheri repaindaneti rinowanikwa inonzi YouVersion. Zvikanzi pana Numeri 19 panotaurwa nyaya yemvura yokunatsa. Murikuzvinzwa? Mvura yokuita sei? Yokunatsa. Zvikanzi Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, izvi ndizvo zvinodikanwa pamurayiro wakarayirwa naJehovha. Udza vaIsraeri kuti vakuvigire tsiru dzvuku risina kuremara kana charingapomerwa uye risina kumbosungwa pajoko. Uripe kuna Ereazari muprista. Rinofanira kubudiswa kunze kwomusasa rigourayiwa pamberi pake. Ipapo Ereazari muprista anofanira kutora rimwe reropa raro nomunwe agorisasa kanomwe akananga mberi kwetende rokusungana, akatarisa tsiru rinofanirwa kupiswa, dehwe raro, nyama yaro namazvizvi aro. Muprista anofanira kutora huni dzomusidhari, hisopu newuru tsvuku agozvikanda pamusoro petsiru riri kutsva. Shure kwaizvozvo muprista anofanira kusuka nguo dzake uye azvishambidze nemvura. Ipapo angachapinda hake mumusasa, asi achange asina kunatswa kusvikira madekwana. Munhu acharipisa naiyewo anofanira kusuka nguo dzake uye agoshamba nemvura, uye iyewo achava asina kunaka kusvikira madekwana. Amen. Zvikanzi president kana wakusaina murayiro vanofanirwa kuongororwa kunzi hapana here chikiribidi chavaita kuti murayiro iwowo usainwe. Zvikanzi asi nepariamendi wo inofanirwa kutariswa kunzi hapana chikiribidi chayaita pakugadzwa kwemurayiro. Hapana munhu wairi kufevhera here? Kana kuti president hapana munhu waari kufevhera here? Ndiro shoko riri kubuda apa. Pana chi?
kana Numeri 19 verse 1 to 8. Tsiru dzvuku raitaurwa kugadzirwa kwemurairo. Tsiru dzvuku ranga riri dzvene. Kana tikazvitarisa step by step, ndabva kutaura zvangu pana verse 8 apa patapedzisira kuverenga, panonzi munhu acharipisa naiyewo anofanira kusuka nguo dzake. Muri kupanzwa? Panonzi paverse 7 muprista anofanira kusuka nguo dzake uye azvishambidze nemvura. Amen. Zvichireva kuti vanhu vose vatwa kugadzirwa kwemurairo vanofanirwa kuonekwa vakachena. Chinonetsa mazuva ano ndechekuti mirayiro yose yatinoita, zvisinei kuti mukereke here, zvisinei kuti kunyika here, ine chikiribidi. Inenge yakadhizainwa kuti ifevhe vamwe vanhu, iexclude vamwe vanhu. Muri kuzvinzwa? Asi pane process yekuseta murayiro. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi haifanirwa kunge, kana tiri kukereke, nzove muzvozvi kutaurwa paverse 2, zvinodikanwa pamurayiro wakarayirwa naJehovha. Amen. Which means kuti pamurayiro wataakuda kuisa, kana kuti chatiri kuda kusungana pakati pedu ichi, imi neni savatendi, chinofanirwa kunge chiri pasi pamurayiro wakarayirwa nani? naJehovha. Extension. Ndosaka Mozisi aizoya nemumwe mutemo, asi shauri Jesu Kristu pakuuya kwake noungwaru hwake aizotaura kuti makanga makaoma mwoyo pamaita zvinhu izvi. Zviri kunzi china shauri Jesu Kristu? Pakaiswa murayiro uyu makangokurumidza kuita zve, nekuti vaifevhera rimwe divi. Divi iroro raifevherwa ndiro rakanga rine simba guru. Ndosaka murayiro wakakurumidza kupasiswa. Semurayiro wei? Wokurambana. Murayiro wokuramba vakadzi. Muri kuzvinzwa? Ndizvo zvaitaurwa naishe Jesu Kristu. Zvikanzi murayiro uyu hauite, nekuti zvakanga zvatemwa naMwari kubva pakutanga. Iwo murayiro wakanga waiswa naMwari kubva pakutanga waiti murume nemukadzi vakaita sei? Vakainzana. Asi mushure mekutadza, mukadzi wakazviswa pasi pemurume. Muri kuzvinzwa? Mwari akati kana vaviri vabatanidzwa ngaparegere kuva anoita sei? Anoputsa. Ndo wakanga uri murayiro waMwari. Asi vanhu vakada kutora masimba asingaenderana nemurayiro waMwari, uyezve achiita sei? Achiparadza rumwe rudzi rupi rwavakadzi. Vakati chi? Unongonyora chete tsamba kuti handichamudawo. Fange zvatinongoitawo kwedu kuti tinongopa gupuro wongomupawo $2 yebhazi anozozvitsvagira woga, asi anofanira kusvika kumba kwana baba wake akabata gupuro rawamupa iro. Nekuti paunozobvunzwa mangwana zvichinzi wakaramba mwanasikana werere, womuti ndakamupa gupuro, zvikanzi akauya nemari kwamuri, vokurakidza mari yacho yaakauya nayo. Muri kuzvinzwa? Mari haingoshanda inongo dzimwe nguva inochengetwa kusvikira nokusingaperi, haizi yekushandisa. Baba namai vanotofa, mari yegupuro ichi iripo, inotongochengetwa. Kana hanzvadzi yave musoro wemba anotongochengetwawo kamari ikako, kekuti gupuro rehanzvadzi yedu. Hanzvadzi yedu adzoka mumusha, vana akasiya, ava murume mukati meimba yababa vedu, tichamupa ichi kamba kekuti agare, tomupawo nekamunda kake ka half a hectare kana kuti ka 1 hectare kwaanenge ari ega. Anodazvi kusara kuti kana azororwa kumwo ndo pachamutorera kamunda kaya. Muri kuzvinzwa? Nekuti hapana mukwasha anoita munda kumba kwatizvara. Wakanzi uri mukwasha une munda kumba kwatizvara, uzive kuti munda iwo hauzi wako, hauzi wevana vako. Kana zvitongoita ndezvokuti ndewo mudzimai wako. Kana mudzimai wako akafa, vana vako havana munda ikoko. Muri kupanzwa ka? Murayiro uyu wamakazviisira moga savanhu. Zvikanzi murayiro wamunofanirwa kuuya nawo paverse 2 unofanirwa kunge usina kuremara. Ndozvanga chitaura kuti usingasaidhire rumwe rutivi, kana usina charingapomerwa, kuti pasina vanonyunyuta pamusoro pemurayiro uyu. Zvikanzi usina kumbosungwa pajoko. Zvikanzi murayiro uyu kana wakambengwa wakasungwa pajoko, wakazombobvisirweiko? Muri kuzvinzwa? Kana waimboshandiswa kare, wakambobvisirwei? Uye zvinoda kuudzoserei? Zvikanzi paverse 4 uripe kuna paverse 3 uripe kuna Eliazari muprista, unofanira kubudiswa kunze kwomusasa rigourayiwa pamberi pake. Amen. Eliazari ndiani muprista? Mwanakomana waAroni, ndiye akanga ave pachigaro chababa Aroni. Muri kuzvinzwa?
uprista uyu hwakafanana neumambo. Anenge ari muprista mukuru ndiye mambo wavanhu. Isu kwedu hatina mambo zvedu, tine nyika yakaitwa neconstitution. Saka anenge ari mukuru ndiye akaita semuprista, dho anenge achibatwa nemimwe mitemo yakawanda. Nyangwe navaprista vakuru vaibatwa nemimwe mitemo yakawanda isingabatiwo vanhu, nekuti Mwari aida kuti nyangwe vari vaprista vakuru vakaita semadzimambo, asi vanofanira kunge vari vatsvene, nemafungiro avo anenge ari matsvene, anenge ari ekushumira vanhu naMwari. Maprista hazi vanofanirwa kushumirwa, ndivo vanoshumira vanhu, vachishumirawo nani? naMwari. Muri kuzvinzwa? Saka vakaita sei position ichi zvinobva zvanoti gedye neupresident, zvinobva zvati gedye neuprime minister, zvinobva zvati gedye nechi navatevedzeri vake vanenge vari pasi pake vose, maministers ose aya vose vanenge vakapuwa zvinzvimbo nokuda kweinfluence, zvinenge zvichivabata. Muri kuzvinzwa? Vari pasi pemurayiro wakaoma kupfuura murayiro wakapuwa kuvanhu. Asi ndizvo zvatinazvo here mukati menyika? Kwete. Ava vanenge vasingatombotevedzera mirayiro zvachose, which means kuti vaprista venhema ka, vatungamiri venhema. Muri kuzvinzwa? Kana vasingatevedzere murayiro havatongobata kana constitution, vanofunga kuti constitution haiafekte ivo. Muri kuzvinzwa? Saka chii vanhu vakadaro? Toda kudzidzisana hunhu hwaKristu, kuitira kuti marudzi anotevera agoziva chakanaka nechakaipa. Ava varipo havana basa. Mwari anokwanisa nguvarovaka 1 vose vakati titi vakapera, vachatongopera. Muri kuzvinzwa? Asi panoteera apo ndopatinengeda kuti nyika inge ichiziva zvakainakira, naivo vatungamiri vanenge varipo vazive zvakavanakira, kuti igozonzi nyika. Zvimwe chitezvo nekereke kuti igozonzi kereke, zvinenge zvichimboreve chiko kudaro. Verse 4 zvikanzi rinourayirwa kunze kwomusasa. Tichiri paverse 3, sorry, hatina kunge pedzisa. Zvikanzi uripe kuna Erezia muprista, rinofanirwa kubudiswa kunze kwomusasa rigourayiwa pamberi pake. Muri kunzwa? Kunze kwemisasa. Muri kunzwa? Asi hatizoti kunze kwemisasa, tinoti public hearings. Ndo anonzi mapublic hearings ndiwo. Muri kunzwa? Ndo kunze kwemisasa, nekuti vanhu vanezviitira vanoita mirayiro yavo vari mupariamendu, ndo vanenge vachidhibeta vachitaura zvimwe zvinhu zvisina basa so. Asi kana vakuya nemirayiro inenge ichiafekta constitution, vanoenda kumapublic hearings. Muri kuzvinzwa? Ndo zviri kutaurwa apa. Imi munenge musingazvinzwisise zvenyu, asi ndo nzira yekuiswa yemurayiro yavanhu yakanga yakatemwa naMwari, kuti chigozonzi chasungwa pano pasi, chamasunga imi vatendi kana vasunga chinhu ichi chichange chasungwawo nokudenga. Hazvisi zvose zvamunosunga pano pasi zvichasungwa nekudenga. Asi kana masarudza kusunga chinhu pasi pano, motevedzera nzira yandiri kutaura iyi. Ndokuurayiwa kwemutemo wamunoda kuisa pamberi pani? PaEreazari muprista, asi kunze kwemisasa. Zvikanzi ipapo Ereazari muprista anofanira kutora rimwe ropa raro nomunwe agorisasa kanomwe akananga mberi kwetende rokusungana. Amen. Kana maparliamentary committee whatever vanenge vari responsible for law iyoyo, kana kuti mutemo iyoyo, kana kuti vari kugadzirisa mutemo iwowo, zvikanzi vanozouya nawo woiswa zvakare mudare kanomwe, vanhu vachitsukutsana, kuti zvongoti wauya kavana wobva wapasiswa nedare rese wobva waenda. Kwete, unofanira kunge tanga watombotaurwa kunzi zvatakaona zvakadai so makuzvisa mupepa zviyazvi, wotsukutswa navanhu wodzokera futi kuvanhu. Nyangwe makatsukutsa kuparliament, hazvina kukwana kuti mupedzise murayiro iwo at one go. Dzokerai futi kuvanhu. Munotaura kuti zvatinazvo izvi, zvatafunga kuti taunganidza izvi ndeizvi. Vanhu vachakubvunza kuti ko zvimwe zvatakambotaura paya zviri kupi? Ko izvi zvamaisa apa zvakabva kupi? Zvakauya nani? Uri kuona? Zvotsukutswa futi. Means kuti zvimwe zvinhu zvavari kufunga kuti zvaenderwa zvakurohwa futi recycling. Zvombotariswa zvodzokera futi kudare. Munopublisha futi 7 times muchidaro, back and forth, kusvikira pazonzi navanhu tafunga kuti izvi zvakanaka izvi. Muri kuzvinzwa? Ndokunzi kurisasa kanomwe akananga mberi kwetende rokusengana.
murayiro wamunoita mukereke nyatsomufungisisa, akungomhanya kungonopasa kuti taita takutonyora pakatekism, takutonyora zvinhu zvinoafekta zvinhu zvaMwari. Mangwana ngazviregere kutsikirira vamwe, ngazviregere kufevhera vamwe, ngazviregere kuuya zvikuita kunge zvine chikiribidi mukati. Verse 5, akatarisa tsiru rinofanirwa kupiswa, dehwe raro, nyama yaro namazvizvi aro. Zvanzi iye paanenge akatarisa zvinhu zvose zvinenge zvirimo mubheu racho, izvozvo zvinenge zvichifanira kunge zvambotsukutswa pamberi pake somuprista wakatendeka. Haazongobvumidzwa kungofunga uzongoona bheri rauya pamberi pake achinzi ndozvatakatsukutsa. Zvanzi anofanira kunge aripo achipa mativi ose mukana wokutaura. Muri kuzvinzwa? Ndinoziva kuti mazuva ano kune imwe iri kunzi Cab 3. Handifunge kuti yaipasa kana ndaishandisa mutemo uyu. Yakanga isingabude, hapana kwayaisvika. Asi ndikutaurira ramangwana. Musafunga kuti kana ndichitsiura imimi, ndiri kutsiura imimi chete. Ndiri kuitira rudzi rwamangwana iro kuti ruzive chakarunakira nechisina kunaka. Nekuti makauraya education, makauraya zvose, makuda kuraya nenyika nokuitengesa kuidzosera kuvarungu, kuti vatema vagosara vachitambura. Hatidi vanhu vane usatani hwakadaro. Saka mapanzwa kapa pokupiswa kwedehwe racho nenyama yaro namazvizvi aro pamwe chete nofunga nendove yayo inenge iri mukati. Ameni kana vachinge vazvisuka, I don't know. But aifanirwa kupiswa kunze kwemusha. Kwatiri kuti kumapublic kuya president anofanira kunge achitombonopinda ikoko achindonzwa vanhu vachitaura kuti vari kuita sei. Ari pati machi vamwe vanenge vari kuita kunge vachinzwa, vanenge vachiti mumwe ombotaura, anenge aripo achinzwa kuti vanhu vari kudii. Kana pane mubvunzo waanobvunzwa, iye obva apindurawo. Verse 6, muprista anofanira kutora huni dzomusidhari, hisopu neuru tsvuku agozvikanda pamusoro petsiru riri kutsvaira. Amen. Handizive kuti musidhari wakakoshei, asi wakakosha. Ndaimbonzwa vamwe vachiti zvikanzi munoziva musidhari unoita zvimwe zvinhu zvinobuda ipapo zvinenge zviri brown so kuti wakauzunza unoita dust rebrown. Zvikanzi dust iro rakafanana nei? Nefodya. Zvikanzi ukwanisa kutorimburisa fodya nedust iro. Aminoti chokwadi makambochinzwawo here imi? Ina ndizive. Handisi kukuudzai kukuyambirai kuti mushandise sefodya, kwete. Aminoti raimboshandiswe chii? Aminoti zvaifamba sei? Hisopu ndeyekuchenura, ndeyekuchenesa. Uru tsvuku ndiyo umambo kayo. Handizivi kana ine rimwe basa rainoshanda, kana kuti hisopu ine rimwe basa rainoshanda, kana kuti danda remusidhari rine rimwe basa rainoshanda. Uru tsvuku yakanga iri yeumambo kayo, nekuti yainzi purple cloth kudara. Yakanga iri yeumambo, vanhu vaigadzira mapurple cloth vaiita mari yakanyanyisa. Ndo zvakanga zvakaita sevanhu vekusirofenika vaigadzira. Kwakabva mukadzi uyo akazonzi naJesu, handina kuuya kuzoita sei, ndangowira vana vaIsraeri chete, handina kuwira imimi vanhu vesirofenika ini. Akataura kuti chii? Asi nyangwe nembwanana dzinodya chii? Dzinonhonga mupfumbwe kubva patafura, kubva pasi petafura. Zvireva kuti zvinenge zvichiraswa navana zvezvo ndo zvinonhongowo navo nembwa. Muri kunzwa? Zvikanzi anokanda zvinhu izvi pamusoro petsiru iri tsvuku kusvikira ratsva rose. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvekuchenura izvi, zvinhu zvokuti ribude rine chiremera bhiru racho, pasina anorishora, pasina anoti razodai. Muri kunzwa? Nokunaka kwakaita musidhari kwako, nokukura kwaakaita, une kamajestic. Anti haupuri muri kuzvinzwa zvandiri kutaura izvi. Makazviteereresa zvichakubatsirai gore ramangwana. Ndopatazosvika pavhesi 7 paya tikati shure kwaizvozvo muprista anofanira kusuka nguo dzake uye azvishambidze nemvura. Ipapo angachipinda hake mumusasa, asi achange asina kunatswa kusvikira madekwana. Munhu acharipisa naiyewo anofanira kusuka nguo dzake uye agoshamba nemvura, uye iyewo achava asina kuchena kusvikira madekwana. Amen. Ko izvi ndazvitaurireko pazuva reSabata.
Isu tine murau weSabata watinochengeta, asi pakuchengeta kwedu ngatigare tichirangarira zvinhu zvandataura izvi pamusoro petsiru dzvuku. Tipote tichiongorora kuti hatisi kushandisa zuva iroro zvisiri izvo here, kana kumanikidza vamwe, muri kuzvinzwa, kana kutaura zvisakarurama pamusoro pezuva iro, nekuti dzimwe nguva tinofunga kuti tiri kuita zvakanaka isu tichiitira Mwari zvakaita sei, zvakaipa. Ndosaka maizviona Ishe wedu Jesu Kristu aizonetsana navaJudha pamusoro peSabata. Ivo vaitofunga kuti vari kuita zvakanaka, asi rakanga vaita sei, vakanga vatokanganisa kare zuva dzvene, rakanga risinaonekwa kunge rakanaka pamberi paMwari. Zvariri zuva dzvene kwatiri isusu, ngatirangarirewo kuti tinofanirwa kudzokera neprosesi tichitarisa zuva redu iri, tionekwa kuti tiri kuita here zvinhu zvinodikanwa naMwari, zvinoenderana nemurayiro yaMwari yakatemwa. Tisangofunga kuita zvatinoda zvedu. Hama diwa, ndinoti sarai zvakanaka. Mwari akuropafadzei, akukomborere mukati meSabata, rive nerunyararo, rive rakazara rudo, nomweya waMwari ngaudururwe pamusoro penyu. Ndichiti tosangana ramangwana, zuva rachikanyika, chisarai.